Baba makadiko baba. Tiripo mwanangu. Kwa kurova tenezi usingawaya kumba chiko. Maita nezo ikoko. Mabasa baba, mabasa. Angakawanda. Baba. Ndine kanyaya kandauya nako baba. Eka. Nyaya ndo dzatinoda mwanangu. Inyaya iyi. Baba, inini ndafunga kuroora baba, ndafunga kuwana. Inga wagona naiwe. Kostata toti azi unodanana nevarume. Zva baba nai. Tada idoto zatu uchiraitere mburugwamu. Because hatina mbobvira taona musikana wako izo. Pachikura. Waita zvakanaka. Saka ndokupi musikana wacho? Ndewe muno anonzi Chihera. Vana Chihera ava vekuseri kwegomo riya. Vana Chihera ava vekutonga varuma, vekudyisa varuma. Saka watodyiswa kamfanewe. Zva baba nai, hamusati machinja. Kweye musikana wacho wakamwana kupi kwenaye? Asi wakanyengerwa ikoko nevamwe. Boziwo zvekunyenga mabhebhi no. Ndakanyenga ndega zvangu baba. Ko munhu mukuru 47 years munoratidza kutamba nadzo. Ndakura baba. Unambokura iwewe, wachembera. Zva baba zvakaoma. Ko amai vari kupi kwenaye baba? Zvandisiri kuvaona pano. Amai vako vaina unotenga Congo Dust uku. Mwikanonzi ka Red Top mfana, ka Red Barretta, ka Power. Tudambobvarana zvataita tiri mhandara nejayaka. Baba, hamusati masiya mataurire nyaya. Manje munenge maane muzukuru ka baba. Muzukuru achinzwa zvamunotaura izvi, anodzidzei muzukuru wacho nai baba? Muzukuru wacho anongodzidza kuti baba wake vakabonyora for 47 years. Vachirasa mbeu. Iye amene pamwe mwana wachi 2 million. Zvakaoma baba. Ko ari kupi kweye mukadzi wako? Asi ane 50 years kani, uri kunyara kuti apinde munomu? No baba, mutukei, achiri fresh chai. Fresh? Apana imimi. Ari kusvika pano mai manje, ndichanomutambira pa bus stop zvangu. Inga. Actor so surprised, in on the life, in on the life, in on the life. What actor so surprised, in on the life.